madoka chirema doka chirema doka chirema buja kanaka tauya kweru nyasi no nhau dzozuva rechigumi nonomwe mwedzi uno waiye Gumiguru ipapa rikaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi dzadoka dziri kupisa kuno mumwe murume anonzi tafadzwa manyika agureketa kuti kwaindini ndakasanoita mabharani mukuru wobato rozanu PF anyora tsamba kumiriri kumukuru weParamende Jacob Mudenda akati wanhu wese vanosvika makumi manomwe wobato rozanu PF maMP ngaaburike nekuti wachiriba nhengo dzozanu PF haha zvawakaita zviya pane iyo CCC masonda apfuura ya ndizvo zvandoitiwa apa wabva waitiwa vanhu vanosvika makumi manomwe chaiwo rekaitione kuti Jacob Mudenda achaiita sei kumwe kuita kotima kunoitiwa nevanhu vozanu PF kwasiya ipapa wagari wokugutu yodzauru gutu north pachirungu wachiribe kana zvigayo zviri padhuze mhera maomo nokutoti muridzi anga akaisa zvigayo zvoiye ukaisimba negawi kwai atanda kudzupura zvigayo zvo achireketa iye kuti nokuti akabisiwa nzvimbo yomudare weParamende pakaitiwa zvokutara muganhu mitsva delimitation pachirungu saka achada bazvokuti warambe waine zvigayo zvo aidi unoita kuona kuti paribe chizvino tima rega rega rikaitione kuti rinopera rakaita sei hurumende ipapa iri kuratidza kuti iri kuita kugara ichisha kugara yakaita kucheuka chaiko kuringitsa kusaidi kwayo nokutoti yaburika kundoti kubvira kubva yega yega nezvayo kundoreketa kuti kwaivo bato roccc ngavarege havo kufunga kuti vakachoda kuita zvoinonzi pachirungu uprising wakabudirira kwaiizvezvi chamisa ngaatomira hachekureka kuzvifunga izvozvo ngazvitoreke kuzvifunga wari kutadza kutoziva kutoti chamisa ari kutovabatsira kutovayamura chaiko nokureka hachekureketazvo mhirizhongazvo ari kuramba achiti isusu tikuda kuwaka nyika hwii kuitazvo kuiparadza rikaitione kuti zvinopera zvakaita sei apa nozuroma nhoko nhoko kwagoburika masoko anohwadza kuti kune varume wasingazikane kuti mbanani wakaenda kumba kwaJoana Mamombe nozuroma nhoko nhoko wakagomuvhiringidza vhiringidza ipapo paribe ari kuziva kuti chii chakamboitika kana kuti wanga wari kudei asi unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara idi zvinoitiwa ka zvisvinu baizvi ipapa ndoko kutanga baachipita zvokuvhiringidziwa vhiringidziwa nevanhu vasingazikamwe izvozvi wakambopambiwa pai wakamwisiwa zvisingamwisiwe wakaendesiwa wakakubiwa wakaitiwa sei ipapa unobva waita kuona kuti ya zvakaita kunyangariwa chaiko rekaitione kuti zvinopera sei ukationa wari kudaro kumunhu ari mumiriri mudare weParamende wobva waziva kuti waribe kana wavari kusha waribe kana wavanosiya ipapo rekaitione kuti zvinombopera sei mapurisa ipapa agotoenda kumahofisi obato roccc akaenda kovhiringa musangano wochidiki wongoriko wochidiki wari pasi pehashtag grip zw waagotoreketa yekutoti mapurisa ayo akavavhiringa vhiringa kwakuba nokudidi achiti ibvai pano musangano wamuri kuita uribe kana kubvumiwa asi kavanhu vari kundoita havo musangano wavo pamahofisi pavo paribe munhu wavakonzeresa paribe wareketa naye kana kudii rekaitione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo apa nyaya iya yoamiri mudare weParamende wokuguta robulawayo kunyanya wanosvika gumi nevashanu wobato roccc wayanzi nyaya yacho iri kuenda kudare rodzi mhosva zuva rochipiri mwedzi wambudzi rekaitione kuti zvichapera sei nezvaakuitika zvizvi henokuti Jacobo Mudenda achagoita cherezvo denda rachezvo kana kuti achatetekera zvaakaita kare nokuti kusenza kwomutemo kunoreketa kuti iye Mudenda zvaakareketa kuti inini ndandotambira tsamba bva nandatoita kuti iite zvisvinu zvaandotambirawo tsamba ndo zvaakundofanira kuitawo zvibodzizvo asi tiri kuziva hedu kuti muchakona kuona chanja chopfene mutombwa akutoreketa kuti aiwa uyu ndiye ba munhu wezanu PF nekuti kuzanu PF kuribe chigaro chakadando nokudidi zvibodzizvo zvaigoreketiwa noCCC asi akareka kutetekera saka rekaiti goona kuti kunoira tsvimbo nodohwe ndokupi kuita kumwe kunohwadza izvezvi bepa rorevhoro rosainzi rochitatu raita kumbomisiwa izvezvi nonyaya yekuti zvinhu zvokusenzesa zvo zviripo ba zimuseki yagonyepa zvikoro zvese kuti ndiyo ichaita yegani zvokutenga ichiwaendesera zvese zvaunoda kusenzesa pabepa rosainziro kuno wabva wariita kuti riendesiwe
kupera chaiko ukomwedzi wambudzi unobva waita kuona kuti idi paribe chizvino rekai hedu tirambe takaringa kuti tione ipedza sei apawo mumwe mukuru hurumende ipapa ari kutoita kufunga nokutokwena mhuno ipapa kuti ndofungidzira kuti tichada kuti tibvise bvunzo dzogiredhi yechi7 yo kuitira kuti wapwere wanyanye kuita makara abe warume mukaona zvadai rimoziva kuti zvaita kunyangariwa waakutosimudzira zvaouoriwo kuti zvikoro zvinenge zvaakunonzi munotora megani wapwere zviribe kana unobva waita kuona kuti wanoita kutsvaka nzira dzokuita uori pokare nokuomesera vabereki rekai tione kuti wachaikona chere iyoyi nyika yese kubva kubulawayo dzasiko kusvikira dzauri kweduno buja kusvikira kwese nokunana kariba kwakaita mamvura chaiwo mvura matombo ikanaya zvisvinu zvekutoti wazhinji wagototi yaita kuvhiringidza vamwe miti yange iribe kusimba iyai inenge iribe midzi misvinu yakatoita kugwa chaiko nosaiti ichibva yapfika mugwagwa imwe nokudidi zvokuti nyasi womaguta wangu ari kuita basa chairoro kucheka cheka nokuti ibisiwe mugwagwa ione kusenzeka ipapa wana maringa mvura homet office wagoreketa yo kutoti kwaiwa nhugorekai kufunga kuti mvura iyi ndokujara nayo nokutoti mukajara neiyoyi zvinokuremerai nokuti iri kuenda iri kundopfuurawo ihore iri kupfuura hwii kuita yekujarisa ba henokuti zvichatetekewa chere kana kuti vanhu vanenge vakutoona wanonokewa tiri kufara chimwe chiitiko chiri kufadza izvezvi United Nations yabvumira nyika yeZimbabwe nenyika yeZambia kuti wawake gwenyaro magetsi rinobudisa mamiriyoni nomawati zviuru zviri nomazana mana 2400 megawatts pachirungu pabatoka ipapo tiri kutenda kwaizvozvi zvichada kuti pabisiwe mari inoita mabhiriyoni mashanu omari yekuamerica wakatoita kukumbira ka kuti United Nations ndiyo iwabvumire nokutoti nzvimbo dzo dzinokoshesiwa neUnited Nations saka vanenge vachifanira kuti vaite zvese zvinoita kuti dzirambe dzakachengeteka hwii kuti dzigozovhiringika saka tiri kuramba tichizvitenda kuti yabvumira kuti budiriro iuye kuwanhu rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei wanoringa zvekuverengiwa kwozvinhu nowanhu wagoreketaiwo kutoti mamiriro akaita zvinhu ipapa apa ari kuhwadza kwai vanhu vari kuenda kumabasa vanosvika zvikamu zvisere basi kubva muzana vanhu vari kutambira mari iri pamusoro pomadhora mazana matatu chaiwo vamwe wese wari pasi mukatoona paita kudando moziva kuti pakaita kunyangariwa idi daiwo makambani iwawo aita tusvinhu asi ko vanogoita tusvinhu seiko vari kufundira kakuhurumendeyo zvainondoita ndo zvinondoitiwa novanhuwo zvakaita kunyangariwa chaiko rekai tione kuti zvinopera sei pokare wareketa iwowo zimstat kuti kwai wabvana wanosvika zvikamu 60% kubva muzana 60% pachirungu kureketa izvo kuti pagumi rawabvana pano watanhatu wasiri kuenda kuchikoro wasiri kuita zvokufundzisiwa basa wasiri kuenda kubasa wakandokara zvavo kundokara hede kwai wabvana ava wari pakati pemakore gumi nomashanu kusvikira ku30 nomana ndipo unobva watoita kuona kuti nyika yedu idi inoita kuda kurangariwa nayawe zuva ramangwana kuri kutambiwa mutambo webhora green foil inenge ichihwapurirana nohighlanders boso fc platinum inenge yakaringana usuno chipembere hino kuti mbana achajiwa ipapo chicken in yakamirira kuti ione kuti zpc kariba ichaita magetsi chere kuti ikoche rekai tione kuti zvinotekaira sei shisham ipapa inenge yakaringana usuno triangle hino kuti mbana achahwina wakomanawo simba boys vanenge vakamirira kuona kuti kepekepe inoita sei rekai tione kuti zvinopera sei dynamos dimbare ipapa hwendo huno kwairi kutatsurana no ngezi platinum tinenge tichikunyepai kuti vanenge vatekaira sei zuva ramangwana apawo hwange wakomana wamarasha kwai vanenge vari kutamba naiwe wafana waiye benza ozanu pf herentaus rekai tione kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei tinoramba tichikunyepai tiringe dziri kuitika yedu pasi rese kambani yoamazon ipapa yagoti yadzika midzi manji musouth africa zvokutoti yakutanda kunyoresa vanhu vemabhizimusi maduku pokare inovanotenga nokutengesa zvinhu kuti vakone kuzoenzesa dande mutande rawo vachivhura mugore ra2024 rekai tione heno kuti tekeloti ichaita sei ipapa tinoramba takaringa hedu kuona zviri kuitika munyika yesouth africa apawo wanoita zvokuteera mari dzinonga dzabiwa dziya hospecial investigation unit pokare no asset forfeiture unit kusouth africa
wese wagodzikwa ita puwa mvumo yokuti tibate mari inoita mamiriyoni marandi makumi mano makumi matanhatu nonomwe 67 million rands pachirungu kubva kunyaya dzinochokwita noiyo VBS. Hey, warume ubva waita kuona kuti pakaita kunyangariwa idirekai tione ipapa wabata dzimotika dzinodhura nozvimwe zvakadandando nodzimba nochichi zvese zviri kubva kuporokwane nozvimwe zvirino kujobheki nokudidi unobva waita kuona kuti ya pakaita kunyangariwa wamwanu waita kumora chaiko tikaiti one kuti zvinopera sei idi masimba wawanhu anotsitsiriwa bangu warefu kumuzambiki kuri kuita kufadza wanhu wezimbabwe wadokerera wari kuita kufara kuombera manja nokudidi wari kufara kuti wanhu wemuzambiki wasimuka wakati kwete wanozvidaba zvokubiwa tsarudzozvo saka ipapa kwai ipapa zviri kutoitika wanhu watoita kupinda mugwagwa chaimo kuratidzira kutoti zvakubirwa sarudzo wanozvidaba sarudzo dzakaitwa zuva rechigumi norubodzi dziri sarudzo dzomakanzuro nzvimbo dzaitongiwa norinamo nzvimbo dzinozikana kuti rinamo ndo mainosimba ana Cabo Delgado ana Nyasa pokare naiko kunana Maputo unobva waita kuona kuti ya paribe zvinhu kana masoja kana mapurisa watadza kuwadzivisa vanhu rekaitione kuti zvinopera sei asi tikuramba takati masimba akuwanhu idi masimba wawanhu anosimba. Kwai papa kambani yo Shoprite mumwanga ari mukuru mukuru wayo pazvikamu one of the biggest shareholders pachirungu kwai atengesa chikamu chache nomari inoita marandi mamiriyoni mazana mapfumbamwe ana makumi matatu nopfumbamwe 939 million rands pachirungu rekai tione kuti zvichapera sei papa. Nyaya yahwadza kunyika yo DRC kwai zvezvi muizi hokongo maburitsiwa mitumbi inoita makumi mana nonomwe yoanu wakawiramo apo chikepe chawaive pariri chakapidiguka chaitikaira usiku apa chakazaritsa aidi zvinoita kuhwadza mweyawo yakapfai ngaizorore murugare. KuNigeria kwai vamwe varume vashanu wapuwa makore gumi nomairi mumbodzi mumbodzi nonyaya yekuti wagoenda kofukunura denyaro munhu hede aidi zvakaita kuoma kwai kufukunura ku waiitira kuti wakone kuboya mari imikai vanhu vanoita kushina idi rekaitione kuti urombwa hwo hunosvika kupi kuno kana wapfikirwa mujere kudari huchasenza chere heno peno chasara ipapa kutoti hutonetsewa ari kumba rekaitione kuti zvinopera sei apa kugini wanakadzitape wangu ari kuratidzira kuti wari kurambidziwa kutekaira nomasoko zvezvinhu kwai wasungiwa pokare unobva watoona kuti zvakaita kunyangariwa asi rekaitirambe takaringa hedu ipapa kuIndia kwai dare guruguru munyika ikweyo Supreme Court pachirungu vairaramba kubvumidza kurorana kwangochani rekaitione kuti ichapera sei wazhinji waribe kufara nazvo asi tinoramba takaringa hedu apawo hondo iyo yechigwagwagwa iriko kuIsraeri noPalestine iri kuramba ichivhiringa ipapa unotoda kutoti uite kusanganisa nzero dzako zvisvinhu kuti ukone kuziva chokwadi nomanyepo nokuti wese wari kuita kureketa uyu achibva afuridzira zvache uye achibva afuridzirawo zvache idi zvakaita kunyangariwa asi tikuimba kuti panokuwa makunokuno yano tiri ipapo MaMbuja rekaiti gumire pano kwaNyasi ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.